Zvese ndochokwadi. Nyemba chasone moto. Kanyepa chasiwa nemusha. Mwari batsira. Mwari batsira wangu. Pamusoro ichangamire dare renyu. Zita rangu ndini Tawengwa Samutete. Ndine nyaya yangu nemuning'ina wangu Courage Mutete. Iri nyaya yemunda. Munda uyu takagowerwa munda. Mushure mekunge mbuya nyakubereka baba vana baba edu washaika. Saka musi wagowerwa munda. Ini ndandisipo pakugowerwa kwemunda ikoko. Asi mai wangu nehanzvadzi yangu wana sekuru wekwa mbuya wakabva mbuya wanga waripo, tete hanzvadzi yababa wanga waripo, nana mai nini wanga waripo. Saka munda wagowerwa, ini ndakazoenda kumusha vandaratidzwa namai kuti munda wakazogowerwa usipo, mbuya uchigowerwa wazukuru wavo. Saka wakabva wandiratidza pandakagowerwa, pandakatemerwa. Saka ndakarima munda wangu kumakore anokwana kuita 9 mbuya washaika. Vanazofonerwa namai wari kumusha wachiti munda wako wawakapuwa ndiri kuona pakatemwa, munda wakatemwa. Saka ndakabva ndabvunza ndakati maona ere munhu wacho watema? Akati handisati ndaona kuti ndiani kutema pamunda wako. Saka ndakazofonazve zuva repiri ndikati mazomuona ere munhu ari kutema munda? Akati ehe ndamuona, muning'ina wako Courage. Ndikati aiwa, imimi musasadini, musasaenda kubvunza vachitaura nyaya kuna mukoma kuti ndo zviri kuita muning'ina pamunda wangu. Saka mai akabva aenda kotaura nyaya yake kuna mukoma uriko mukuru. Ataura nyaya yake ndakabva ndafonazve ndiri kwaMutare. Ndikati mamutaura ere mukoma? Iye akati ehe shoko ndamutaura, asi andoti zvinonetsa, ndo shoko radini randitaurira. Ndikati aiwa, kana zvakadaro chiendai kuna bambo watakasirwa, nekuti wana baba wedu wakashaika. Saka takasirwa bambo watakanzi ndio kwamunoenda koisa nyaya dzenyu ikoko. Saka akabva aenda kuna bambo mai. Ndikati mamutaura ere kuti ndo zviri kuitika pamunda wangu, munda wangu rutemwa nemunina Courage? Akazi shoko ndadini ndamusvitsa. Ndikati saka ati tozoona. Saka padaro ndakazofonazve kuti akazodini iye bambo. Mai vazotaura akati aiwa, munda wako iwowo wakati watemwa, asi ndatoona kuti abva adini, abva atopisa munda wacho. Ndikati chiendaizve mudzokezve kuna bambo mumutaura kuti munhu uyu aruramba achitodini aindoendera mberi pamunda wangu. Saka bambo akabva ati nyaya inonetsa, saka chiendesa nyaya yako kwaShezindi. Saka ndakabva ndabva kuno kwaMutare, vandaenda nenyaya yangu kudare raShezindi. Vandabvisa, vandapuwa dheti rekuti munouya musi wakati. Saka musi wedheti ndakaenda inini na sekuru yokwana mbuya iye Courage akauyawo namai nini namai kuru wake akauya, mai ake haana kuuya. Saka tanzi chibvisai mari yematambara tiri mukati medare raShezindi. Ini ndakabvisa mari yangu yematambara. Vatabuda uyu muning'ina wangu Courage vadaidzwa kazi chipindawo udini ubvise mari yematambara. Courage vawarambira dare raShezindi. Akati inini nyaya yangu haitongwiba mudare raShezindi, nyaya yangu inofanira kuperera kumba kwedu, ndokwa inofanira kuperera. VanaShezindi vakati aiwa, iwewe tanga wadini wabvisa nyaya matambara tubva takutonga nyaya yako. Kataona kuti yakakodzera kuti iende kumusha, tisinotaura isi kuti idini ngaende idzoke kumusha. Saka iye akabva aramba, vatosimuka ipapo. Saka ibva ipapo ndakabva ndati kuna Shezindi, saka pozwinyi kana padaro. Saka Shezindi wakabva wandinyorera tsamba yawakandinyorera kuti iwewe chienda netsamba iyi kwaMambo Mutasa, nekuti uyu azvidza dare redu raShezindi. Saka tsamba iyo ndakauya nayo, ndo yandakauya nayo, ndo saka maona ndauya mukati medare rino. Saka ndo nyaya yangu pakati. Saka ndakauya igore yakaitika muna 2022 muna March nyaya iyo. Saka pese apa ndaendouya kudare renyu Mambo Mutasa, iye Courage asingauyi.
svikira mazotonga padare rekupedzisira mukati panofana kuti paende vanhu vanoenda kuinspection. Saka ndakabhadhara mari yangu ndikapa mapurisa enyu vakauya kwaHonde kumunda. Asi zuva rekutanga vakauya vakagumira paruda vakati paita roadblock, saka hatichakwanisi kuti tisvike kumunda. Saka ndakabva ndadzokera vativimbisa rimwe zuva kuti tozodzoka kechipiri. Saka pavakadzoka kechipiri vakazoti tiri kufambira nyaya dzekuti tichatanga kuenda kuZindi, tozouya paMurara, tozouya paMuparutsa. Saka ndakaenda kumusha zveshuwa ndikafona navo ndikati ndatokumusha kumusha. Saka wauya kudaro vakazondifonera vakati saka uyu wacho Courage wacho uriziva here? Ndikati handiriziva. Akati Courage foni dzake dziri kuramba hadzisi kudini, hadzisi kuita ba. Saka ndikati saka todini? Ndopa wakandidaidza kwaMurara, ndopa wakanditi saka nyaya yako iyi takunyora rimwezve samanisi rechipiri kuti auyezve kwaMutasa adini ataure auye kunyaya yake. Kana aramba kana atadza ndo panozopuwa mutongo. Saka ndo pane nyaya yangu ndaisvitsawo kunana baba vatakasirwa madzibambo vatakasirwawo ndakavataurawo ndokati ndo pane nyaya yangu yapuwa zvesamanisi rechipiri kuti aya kudare, nekuti kwese kwanga ruramba kuya kudare ngasinga kudare. Saka vana bambo vakabva vanditi iwewe endodzimise nyaya yako kwaMambo Mutasa tiuye tiitonge isusu mudare. Ndikati aiwa handichadzimisi nyaya yangu kwaMambo Mutasa, nekuti zvese zvaitika kubva pekutanga nyaya yechitanga ndaindoya chindokutaurirai nyaya iyo munoiziva, dai makaigadzisa kare. Saka hamuna kugadzisa nyaya kana handichadzimisi nyaya. Saka ndo nyaya yandiisa pano. Ndatenda hangu mambo. Saka naisina kuinspection mai sinenzi basi. Kuda inspection ke. Shakari watisende inspection uyangaramba kuite kuramba mboya kuti. Aidana tema nemabhemu. Ubi? Ikari. Ndiye chichi? Yaizanza anoona anochayo pampaki. Iyo mfana fika ni Samon akantaura kuti dzoka Samon akwe. Ndakati dzoka ini Samon ndinotanga ndambozwa na baba kuti vari kuti. Iwe Kuna baba wekuti. Kuna baba wekuti. Samon kana rauyaka. Haumiriri baba wako bozi mnani mhoso asi baba wako. Samon rauya riri muzita mako ngerako. Unotambira Samon rako osaina. Kana uine zvokutaura woizoenda kotaura nababa wako kuti ndasungwa nababa so andizvo wana wabo okuadvise kana kuti unozotoya panapo usikautaura panapo watanowa kumana nyaya yangu yakamira yakadai ukatoti handitambiri Samon kwatiri isusu icontempt of court washora dare wakudza baba wako darika dare rimwe kuti wambozvifunga kuti vanhu kubva manika bridge kunobuda kukozindi kuteera iwewe wosvika iwewe woti handitambiri. Baba une mabhemba futi auri kuchinjisa mabhemba kuvanhu. Handishandisi bhemba ndina kana munhu ndakambotema. Saka iwe chakati uyo asvika uyu wobva wati hautambiri Samon chii? Samon nechidindo changu inini. Chiunzwa nababa wako wanofunga kuti wakakosha kudarika inini waunzi apa daidzwa nababa wacho uya. Wari. Hawana kuya kwaenda kudare. Wasiri. Waenda kudare sei wachikusiya zviko. Handidi wari kuziya. Saka iwe wauya naye. Wauya namaiguru. Wauya nani? Namaiguru. Maiguru mukadzi wani? Mukadzi wababa mukuru. Mukadzi wani? Wababa mukuru. Mai wako uri? Mai yangu ako. Ha? Mai yangu ako. Akadzinga mai. Akadzinga maipa. Atiri kusha kwake. Mai guru mai munhu uri kufamba nemunhu kwairi. Pamusoro emazi. Nyaya yewana irutawa yatawa nemwana uri. Mwana wababa mukuru. Varume vedu vakaberekwa vari 3. Saka zvakaberekwa vari 3 mwana wababa mukuru ndiye uyu. Murume wangu ndiyo number 2. Uyu number 3. Mbuya akabva ati asati ashaika. Aibva adaidza mukomana wangu inini. Mukomana wangu muhombe kupfuura pano uyu. Aibva ati uyai mukomana uya kumba kwangu. Isusu inini ndine kanhamba ndisi padhuze navo ndikamufamba. Auya mukomana akabva ati ndamudaidza.
kuti ndisienda kuchekerai munda. Ndikaenda kuchekerai munda, iwe ndiye mukuru, ndati ndidini ndisienda kudini kuchekera munda. Saka mai uyu akavala izvi. Uyu Courage akavhurundoya namai wake ipapo pamunda wacho vachekewa munda. Wabva adzoka manheru ndikati akaenda nemukadzi wake mukororo wangu. Madaidziwe indi mbuya. Kwa mbuya anditi kwazve ndosiyana muchekera chinyi munda. Asi munda yacho ndamuchekera, handisi muchekera panyiba paombira. Vakapera 3 days. Mbuya vangu. Avati mandauya mama wangu akataura ero kuti ndawadaidzira kuchekwa munda. Ndikati akataura. Zvikazi shondeko mutaurira kuno kumasebhia. Ndayako kutorai. Wamwe ari kudhuzo kumama iwe uyu namai uyu ndakatowapangidza munyi mugano. Ndati ndiye ndizokupangidze mugano yechinyi wemunda wenyi warume wangu andadini andapa. Vandasvika nambuya oya. Vandasvika munda yamwana wangu uri kwekutanga. Vasvika vati inini ndachekera warume wangu munda. Uyu ndio waAbu. Uyu ngowataenga. Uyu ngowa Courage. Courage ndio unosara paomba pangu. Kana ndazorora ndisipo. Unobva paomba pangu ndikandima kake aidzikwa padambo. Aiguma ngenzira uyu taenga unenge ari mhiri kwepi kwenzira mai yake ndakamutaurira. Saka Abu unojamba pakati pamunda wamaikuru Abu ngekumberi. Abu andimaona kuti kumberi uko. Awa ndio mundu ndakataurira kuti mukazoona kuzonetsana kana kuti pane wajamba kuenda kwoumwe kana kuti waenda kwoumwe muzowadini munozowagadzirisa. Saka tagara kudaro so uyu mukomana angasipo bo. Mukomana wangu aiva pangidzwa nimbe pamunda pake zvikazi uyu akavhazi ungobva wako pastand yako kamunda kandima kako kachoko uyu ungoenda wako wapa kandima kako asi handisi kuti tundima utonda wapa unobva wako ana uri baba imimi masebhia munochekerawo mwana wenyu uko muri kustand kwenyu uyu mai uyu unochekerawo futi kututsira chinyi munda uyu mai uyu ungotutsirawo futi chinyi munda asi mukaona kana wana wamazona pana unenge apinda mukati mwenyu memunda yaumwe ngozodini ngozosara mamagadzisa mbuya vazofa mashure pakafa mbuya vanhu vakazi munda zvikazi munda wana baba vati munda mbuya akasiya dini wazukuru ake akasiya dini agadzirisa paomba kwazi parugara ndona sekuru yarubvunza ko paomba pakazi vangogara anokona kuti mukomana ndiye mombe ndinofanira kugara paomba pani pambuya rikazi aiwa mbuya akasiya agadzirisa kudhara akati mukomana mudiki uyu ndingosara panyi paomba pangu saka tatagara kudai so mukomana wangu atoukanyi mbuya akafa mukomana wangu akatofa mbuya wangu atomurapitidza pekuti patori novhoni iye pakatosima mabharana avo atokwaza kwazowane panyi ndikashikuisa chiza chake vatagara mukomana ayo akabva adini aibva asumuka vaende uyo anga akachatidzikire pakasheka mbuya aibva asumuka vaenda kwamutare aenda kwamutare maikuru mai yemwana uyu akabva aenda kodini korima munda wemukomana uya pakadambo kacho inini vandati ndinorima koko madhumbi ndasvika maikuru marara ndara kwazo ndikati apa mururima hapasi pakarejere makapiya nimene makarejere zvikazi aiwa anopiya nimene makarejere makapiya ndiwani zvikazi ndakapiya ndisekuru samujana akakupai musi washaika mbuya zvikazi aiwa akazouya kumashure aibva anditiwe apa ndopa rima ngorima munda waKourage vakwira pamba Courage ngogara pamba chete Courage baba wake ana uberekwa mawanimba mushamekwa mutete saka sekuru ndo zvakanitaurira sekuru ndikati ndadzokera saka kudzoka kwandaita ndiDecember yakanga zvara madhumba chaiyo December January February mukomana vauya ini ndotoenda hangu chechi ndiona pamba pake peya pastand pauyu pambuya peya pakwadzwa dai patotemwa ndikati ngoti maikuru abva akwira kotema pa pakati ndikasvika kumba pamba paCourage ngode kugara dzimba basi handazosvika apapo ndasuzwa muchiva ndarapa next pacho tinobatana nawo maikuru aibva asvika ipapo pana baba mukuru enda pandakandalala tabva teso chechi aibva asvika vati baba mukuru ndayako mutaura kuti Courage vari mamunda wangu kwavari mamunda yenyu handiti tete vanomuti tete mbuya mamanyo wakaya pana pasati ashaika va aibva ati wakomana wangu kuti umwe mhiri kwenzira Courage abira mhiri kwenzira here zvikazi aiwa maikuru uya zvikazi Courage vasimabira mhiri kwenzira saka munda washo watora munda wemwana yenyu sese kwai ndakazopiya ndisekuru samujana akazoya rufu hwasowana hwasopera kwatopera kana kuti 3 years rufu hwasodini hwasopera saka anoziva kuti nini ndiripiba ndiripo bamukuru akabva ati aiwa ngatiedze masebhia ndimune wana wakapiwa ngoti tete mbuya mamanyo apa akapa mundu wakayaka unditaurira kuti ndachekera zukuru wangu munda ika ndabuda vachibvunzwa munda rimo andi Courage ngeope zvikazi pakadambo ndikati maikuru handina mubvunza here musuya kwai makandibvunza ndikati saka Courage kuya akaita akakubvunza here kuti maikuru ndwani makarima munda yangu kwai hana kundibvunza ndikati saka murimi muruti zvikazi ndi baba mukuru imimi
sekuru hanzvadzi mwana wawe kwasekuru kwakabva varume vanamo haupindi mumusha mwedu kotitonga bakoti kopa munhu kuti zvakagoyiwa kuya kopusa wasina kutitaurira basi swana samusha yamwa mteto kuti uyai ndazofunga inini munhu wakavhima kanga wachekewa uyu ndafunga kupa uyu hazviiti kuti mungodini mungopia munda pasina ini nyaya iri pekuti chii imi muri mawitness kugoyiwa kweminda yemimisha mumwe munhu akazouya kogowa futi panyowani zvinhu zvazvagoyiwa mumusha kare nemuridzi haana authority yekunge akaita izvozvo saka kuti nyaya ipere manje because tiri panapa nhasi it's your word against his word because mese you are claiming ownership yechiro ichocho saka we need to prove kuti zvishuwa ndipani sabhuku yenyu anonzani sabhuku yedu anozi Richard Mutete saka aricha pawakapiwa wana wasabhuku anga anotifaiwa here sabhuku yedu mukorore wemumusha wedu mamutete ndosanotika pakaitwa zvinhu izvozvo akataurirwa ndi mbuya kuti ndapa vadzukuru vangu munda kana vanhu varaini vese kana kuti vanotozviziva kuti vana vakacheka vanhu iwawo ndo watiri chida panapa is witnesses handiso asi wakomana avo vachadzika seinstruction yangu wakapiwa kuti wasvike waone pamurudini pamurutaura ipapo pamurukanira ipapo inozodzoka kuno kutoita chii topa decision yekuti zvakamira sei asi uyu taurai mukomana kuti kanyaya dzake dzatiri kuzwa idzi nenyaya yekutoramba samoni rangu anoda kurakidza kuti haatongi ba munyika yorugara shamwari nevanotonga wakawanda nyange ukaenda kuchechi kune mufundisi unotonga ukaenda kumusangano kusero kuna sero chairman uruzwa ukaenda kutraditional kuna sabhuku handizvo saka usazviite mutemo pauri ukazviita mutemo pauri zvinokunetsa zvinokunyangarira udaita bhuru mumba mako uita bhuru kunze futi paunovhura kicheni yako ye uchiri kunze chitoziva kuti utori pasi pemutemo umwe munhu paunouvhura dai ubva wapinda mukati ubva wavhara dhoo chibva wachaya kana uone nezvibhakera hapana nokubvunza waakuzvitonga uri mako ukandobuda dhoo tisi taakutonga kundobuda dhoo repukakicheni pako tisi taakutonga saka unotodhenza kuchuni yani yedu isusu kunze kunoko handizvo wazwa sei uri kukwira bhazi kuuya ndakudaidza inini wazwa sei uri mubhazi kuti uri kuuya ndakudaidza inini wadaidzwa nepepa kuti uye kunoko bva wakwira bhazi kuteera pepa rakauya ndo zvinokurakidza level yauri kuti hauzvitongi ba une wanotokutonga saka vanhu vauya wateerera handizvo kuti hatotofunga kuti zvakatoramba ka dai nhasi wanga usina kuuya mangwana chaiwo wanga kuuya kutowa neruda ndakamboya ndikasvika chii maenda ava pachida uyo madhezi akauya vice president kurirape kudombo rutinira aiwa saka wanga wauya kusina darisi unotambira kuuya kusina darisi aiwa ini ndandisuzviziva ndakangoona chiitai wakomana vari kuuya this coming week ingai muri kokumba bambu ingai muri kokumba chiuya mapana date nevaruma pamusoro imamutasa yes handichaziba manje kuti inda ndakawapa mari zvemari hazvina basa kana wakatova mari yetransfer ye1 yes they will come then chipanai chipa mabva panga mune zuva kuti vari kuuya musi wakati friday yes friday watodi chingai muriko so that panext chi court tobva tatopa decision tobva tatopedza nyaya yacho tatopedza asi chimwe vanhu vandikuda vamwe ndikuda sabhuku mirai mirai imamukwana papi panyaya murikwana kusabhuku nyaya yeusabhuku yandidautaura kazvo ndeyekuti nhasi wa mwana baba wasazouye bakazviya zviya mukomana uyu ndiye akanga ari ekita sabhuku edu akanga akasunga
ndinobuda kumubatsira angu apa ndikuti ndikuendera mberi anga akasungwa saka mukomana ndiye angarudini angaruekta saka pangaruekta dzimba rakabva rati mukomana iye hatisosenza naye zvakadini ba zvakanaka ba vanhu vekwaMutete tsvagai sabhuku saka nhasi vana baba watoenda watodini watodzika watodi kwamambo izindiso zvekutaura kwati utoita kuku saka sabhuku hatisudziwa saka makudza dare raishe zindi kudarika ramambo Mutasa munemwe nyaya aiwa kuenda kwaitawo kukazvia madheti akasangana mai mimi muchenjerai kupara mhosva imimi vakangwaitaurira pasabhuku hakuna sabhuku waizviita mangwana hamusi muroore here imimi hamusi muroore here mumushomo saka imi mangwana papi pausabhuku nati mangwana papi Watawapinza mhosva kakwada wese papo muzuno yadari vanouya kudibana vatsanangura mimai makangwarisa makazoenda kukoshesa right chienda ichi chibva yapa moenda nyaya usabhuku tichapedza izvo anotaura neramuti Zimbabwe handizoti ndiani Zimbabwe ndinoita kwaishezi mambo ihwani uri kuno taura tinyoresai mazuva amai michibva ipaimopiwe zizuva Discuss TV, inonakidza zvekuti